Makadini linjani muri bwanji zita rangu tonzi Effort Chapoto aka Double Chief, the Igwe of the airwaves, the prophet, the radio prophet rather. Nasi tiri muchirongwa zvakare musi weSunday tichitaura pamusoro meet the men of God, chirongwa chamanga makamirira samazuva ese. I know last week makanga muripo, makanga muchichinzwa, vakawanda mukacontributa pa Facebook mukavepo. Saka ndinotenda zvakare kuti naizvezvi matovapo zvakare pa Facebook kuti tinzwe nhaurirano yedu yakapedzisira svondo rapera. Svondo rapera takanga tina Mr. Jeche vachitaura pamusoro penyaya yekukura nema problems anowanika pakukura ipapo. Ndonyaya yatati tipedzise zvakare zuva ranhasi, zuva reSunday. Mr. Jeche, makadini? Ndinofara. Thank you so much Chief nekutipa mukana zvakare okusangana once again. Yes, Mr. Jeche. Last week takazenge totambura nevanhu. Vanhu vakubvunza kuti vakumana nyaya passionate offender yakanetsa. Zvimwe kuda kuti tinyatsotanga mungatange mati paka short summary ke last week nai kuti vanhu vangoona pekutangira then tobva taenderera mberi. Thank you so much Chief. Yes, I think last week takataura zvinhu zvitatu zvatainongedza kuti zvine ma-effects azvo pa old age kuvanhurume, nekuti ndo nyaya yatiri kutarisana nayo zvakanyanya yekuti old age vane matambudziko api kuvanhurume. Tikaona zvinhu zvitatu, one tikati passionate offender, takati maybe habitual offender, kuti murume ari kuvhura hombe. Nyaya yekuvhura hombe ndopataka. Saka tongoti passionate offender toti in brackets kuvhura hombe. Exactly. Right. Yes, kuti pane mukana unotorwa nevarume kana tichiri vadiki tichazvinzwa, tichiri kuwana zvikwanisiro zvakawanda, for example in terms of finances, in terms of energy, in terms of so many things, even kuwana mabasa. Iwo mukana iwoyo kazhinji kacho nekuda kwe family life cycle stages chine munhu anokwanisa kuita anything, anogona kuparamura. Ndopataona kuti varume vazhinji vanoita mhosva dzakawandisa, whether ma extramarital, kuita ma-girlfriends akawanda, mhosva, hakumbiriro regerero, kutiza mhuri, achinogara somewhere, life ichitoenda mberi, vanhu vachisara vachikura vega vaina mai vavo. Izvi ndizvo takati zvinoitika kazhinji nekuda kwe-stage inenge iripo. Just because ndaitofungawo during the week Chief kuti this is a program, a Christian program. I think we also need to add something. Ndaita something from the Bible kuti even David akava nema moments akadaro in his life. Yes. Yeah, yes. For example, yekuti mukaverenga kunana 1 Samuel chapter 17, munoona David achiri young, achiri energetic, achiudza even Saul kuti kumafuro uko ndinouraya shumba, ndinobarura shumba. Ava paumambo ari mudiki ndopa munonzwa nyaya dzana mukadzi waUria dzapinda. Achiri kukwanisa, achiri energetic. Pade mukazotesa kuna 1 Kings 1 verse 1, mukaiverenga ikoko makunzwa David uya muchetoya unzi wachembera nawo akutotsvakirwa mandara kuti adziswe. Izvozvo zvoga zvinhu zvitatu zvinokupoindera mastages mamwe chete anongoita each and everyone. Ende ndio yataiti sevarume tinofana kunzwisisa some of these stages. Saka hatifani kuve tiri vanhu vari blinked kana vanokutasira apa. Tofana vanhu vanotasa zviri mberi uko. David aifana kutarisa apa stage iyi yekudziswa ine mandara kuti ichasvika yekuchembera usakwanisi. So tiri kuti during the time iyoyo panoburwa dzakawandisa nevarume and dzo backfire at another stage. Anovhura hombe. Yes. Ichokwadi nyaya yekuvhura hombe yakanetsa. Last week ndo yatopic mfunge izvo kutoti meet the men of God ihombe, but pazasi pacho ngatingoti kuvhura hombe pa Platinum FM. Yechitu zviya makati chii? Yechitu ndo yataiti varume vazhinji vanonetsekana create a bond nevana vavo as fathers. Zviitiko zvakawanda kuvhura hombe kwatataura kuyakwe kuno leaderwo kuti asa create a bond nevana vake really strong. Nekuda kuti dzimwe dzenguva hapo nguva zhinji mai vari kungochema. Yes, vari kungochema ivo vatiza, mai vari kuuya vachicomplaina kuvana vavo ndo zviri kuitika, kana kuti vana pachavo vanokutozviona vega kuti mai vane kushungurudzika kuri kuitika kwavari.
So iyo emotional bond inofanira kunge iripo, inonzi inopa pamwe pemwana kuti akafunga baba vake anonzi kuti he is my father, or anofanira kunzwa kubatikana akafunga nezva baba vake. Zvinoitika sei? Zvinoitika nezvatofanira go through in life. We must play together. Tofanira kusangana nezvinorwadza tese, tinofanira kuseka tese, tinofanira kuchema tese nababa nevana vavo. But kazhinji kacho vana baba vazhinji vari missing. Panofara vana vavo ivo havapo, panochema vana vavo ivo havapo. Ende zviri kungoitika nekuda kuti mai ndo varipo chete. I still remember last week you gave an example yekuti kuchikoro unoona mwana achienda kunopiwa prize. Yes. Tinoona ana mai ndo vanenge varipo. Pama birthday party evana ana mai ndo vanenge vachimanya maya. Yes. Saka ndo bond ramakataura. That's very true. H3 takazotaura kuti tofanira kurangarira kuti mumuri umu tiri vaviri baba namai. There are two politicians. Yeah. Izvozvo vana baba vazhinji vakatadza kuzviziva. Vanozozvirealize very late. Kuti nguva yese tanga tiri mupolitics dzanga dziri mufamily muno. Ndo taitaura chiti isusu politics hadzingori pa national level. Politics dzirimo mumba. Ende dziri kuitika sei? Dziri kuitika pakuti pari kuitika zvese izvi, kuvhurwa hombe, kushayikwa kwe emotional attachment, pane mumwe ari kugona kuzviita, ari very calculative, ari anoenjoa, anotarisa, ane foresight. Kazhinji kacho vana mai vane foresight. Vanotarisa pamwe 30 years from now, 40 years from now. But vana baba vazhinji havatarisi ikoko. Vane dambudziko kutarisa zviri pavari. Vakawana girlfriend ndiro rinovafadza, vobva vaita saizvozvo, vobva vafara ipapo. Havachatarisi kuti but zvicharevi zvandiri kuita izvi probably 20 years to come. So ndo pataiti uyu mai vanocalculate, voshingirira pamubaba vatotiza, vosara vochengeta vana vavo. Vakasiyiwa turi tudoko doko, ndo taitaura paya kuti tinosiyiwa titori nemabori, tisingatarisiki. But years later, 20 years to come, vana ivavo va something, vaenda kumauniversity, mai vashingirira, vaita zvese. Now pa old age here ndo patakada kuzobatanidza zvinhu zvitatu izvi, kuti muchazoona kuti pa old age mai vanotanga kuwana mukoho wavo, vakuripwa zvavakashingirira all these years nevana vavo. Vana vaya va attached kuna mai vavo, vana vaya vakubhadhara mai vavo because vaita go through a lot namai vavo. Muchazoona zvakare kuti even patataura pakuvhura hombe paya paitika paya, mai vaichema vachienda kuvana vavo, vana vakazoona kuti mai vari kushungurudzwa nekuda kwani, nekuda kwa mai, kwa baba. So all these things zvinono play against baba at a time now. Patakazotaura paya kuti zvose pazvoti katunda mu 60, 65 years, 70 years, zvese zvaimbori an advantage to the father now hazvisisipo. For example, tataura energy iri kudzika, financially zviri kudzika, even kuva attractive kubasa, kuemployeka hazvisisipo, mari hazvisiko. Ndo patakazotaura zvakare kuti muchazoona kuti pane chimwe chiri kuitika zvakare natural. Madzimai akuenda mumenopause. Baba kuroti bonde raimbodiwa namai kuna baba havachanyanyi kurida. Saka wabvisirwa zvinhu zvakawanda zvitatu: finance hausipo, influencer hausisipo, bonde racho hausiri so all that important. Saka in other words, baba havasara vasina chavo chavakabata pamba, nekuti mai zvese zvavakaita vakuwana marewards azvo. Saka muchazoona kuti baba ava now, to our topic we were saying, baba vane matambudziko now because vakurarama mu-isolation, vakurarama in a prison, like havachaenjoy sezviri kuita another politician, partner yavo. Yeah, okay, politician. The partner is now enjoying because of zvaita go through all these years. Iwe wakutazi kuti wakurewardwa kana kuti wakuwana mubayiro wako wezvinhu zvawakanga uchiita all these years. So this is the reason why we're saying, as fathers, you have to be very careful because these things are coming. So because of these issues, chief, you can actually see kuti vana baba vazhinji, I think takaona makoza aitaratidza kuti vana baba vari kutotenda kuti sure these things vana baba vanovhura hombe, and zvaitika baba navo vava mu-isolation, vava ndo takuzotaura manje kuti it's now a painful phase. Your topic here this year. Maybe before we jump in for today's topic, tichiona tichinobatanidza ipapo. Ndakanga ndichitofunga last week ndikati mataura kuti mumba mune two politicians. Kana mangonzi mune two politicians, which means mumba muchazombofa here makaita peace. Okay. The moment yatangotora tichitoti mutori ne two politicians. Kana kuti in every house makutogara muine ikako kakudhonzerana. All right. That's very true, chief kuti I think our discussion inofana kuno towanisa ma solutions. Okay. Yeah, we don't want this environment because tutotenda kuti it's very toxic.
Wokuyema politicians. Ndio irimo but iri toxic. We don't want this environment. Okay. So patiri kutaura ipo panapa tiri kuda kuti even vana mai vakateerera vanofana kuzvinzwisisa kuti it's not about we don't want to turn this house into competition or like a politician. Okay. It's not a parliament better in my political parties. We don't want this. 0719-945-945. You can call us here. Totaura tese tonzo kuti zvakamira sei kana kujoina pa Facebook page Platinum FM kana effort chapoto ipapo mosvikapo like the page mo comment apo panyaya tiri kutaura nhasi uno. Please tell us what's going on in your family, what's going on, what's your contribution in your family. Want to hear it kuti mimi kumbozvifambisa sei naika nhasi takamira sei. Okay. Nhasi uno it's not a new topic like what we said last week, but it's a continuation yet this topic because ine zvimwe zvatakada kuti maybe tinyatsobata ti-exhaust kuti zvititire zvakanaka. Yeah, because toda kuramba takatarisa pakuti chii chiri kumboitika pa old age, especially takanangana nevarume. Okay. Yeah. Pa number 3 tataura nyaya yekuti pane these are two politicians. And kazhinji kacho muchazoona kuti pane chimwe chiri kuitika chatataura for example nyaya dzebonde. Allow me chief kuti tibate mbijana again mione ma consequences ayo ma affect anoita this old man. Okay. Yeah. Kuti tambotora nyaya menopause. Pazviri kuitika muchazoona kuti pazera rema 60 65 70 muchazoona kuti vana mbuya vazhinji havasina interest yakanyanya. But pazviri kuitika even medically or biologically hazvisi kureva kuti baba vasarenda mumabhutsu vari kuti no indisusu neniwo ndapinda musame mode kashoma. Vana sekuru vazhinji vanenge vachiri sexually active, power ringe richiri but mbuya vakuratidza kuti this thing is no longer an issue, it is so important to us. Yes. Zvazvinoreva chief mumashure umu vakaita zve-HIV programming vanokuudzai kuti there is a time pazvaionekwa kuti paitika ma new infections HIV pa old age. Okay. Pakatomboita mubvunzo kuti zviri kuitika sei kuti sekuru vari kuzotestwa vova HIV positive pamwe pese apa vanga vasiri, but why at old age? Ma discussions ataizoita kana anoitwa kazhinji anoburitsa kuti sekuru vanodzikana vaita an extramarital affair kana kuri kuruzeva for example zotozikana unzi sekuru nenge vane chimvana chavo, vanoshandisa statement chekuti vane chimvana chavo. Okay, at 65. Yes, at 70, at 80. Sekuru vanotoita chimvana chavo. Simola usamwe. But if you know anyone, let's talk about this. Sekuru 65 70 vane chimvana chavo. Sorry, we are not at school derogate vakadzi, but it's a word zvinoshandiswa tiri kusociety kuti chimvana chavo chinenge chakatonaka. Kazhinji mukadzi wechidiki anenge achidana navo kazhinji achadzongwa anenge ariwo a single mom area imomo or whatever. We are not saying a single mom ndozvanoita, but usually panoita ma relationships iwawo ana sekuru, but chiri kunyanya kudiwa nasekuru kunongonorapwa kubvisa hasha dzavo pavanoita hasha dzekuda bonde dzonorapirwa ikoko zvodzoka. But unfortunately patita ma multiple and concurrent sexual relationships, mukana yema STI, mukana HIV yatovapo. Saka ndipo pamunozona dzimwe dzenguva ana mbuya ava hazvingorambi vakati hatisangani, but muchazoona kuti pane time here and there pavanombosangana. Saka pavanosangana ipapa havasiri aware kuti sekuru already kune kumwe kwavari kuenda. Saka can you see this dilemma? Bota kudzokera kunyaya dzedu chief kuti look at this old man, he is now 70, akuchienda kuclinic kwaari kunobatwa kunzi ane STI or are HIV positive. Think of zvakuitika mumba umu, mbuya vari kuti kudii nasekuru ava. What about those people vari around sekuru? Vana vavo vazukuru vari kuti tasaimone sekuru vakauya muno vakanotora HIV, amwe kwakanotora onai vakatora. Saka kureva kuti kana mbuya vatoone right now a legal right to say handichakupei futi bonde racho. Yes, these are issues happening at that stage. Saka zvinoitika hazvitaurwi. Zvakundita manje to my next point chief yandoda kuti sanangu yekuti vadhara mazhinji at that stage vari kurarama vari mu social isolation, havana social network. That's another point. They don't have a social network, even a social platform yavanogona kusangana nevamwe vachikurukura these things.
Why? Because ndichabatanidza two issues here, the social network necrisis inonzo konewa mumasecles ecounseling yekuti tinoiti a sick doctor crisis. Okay. Ndovuga yakafanira kunzi ndizoti anzi nanga izvirapi kana muri mushoma. Why chicha ndo batadza zvinhu zviri chief ndiche kuti muchazoona kuti pa that stage yatataura iyi yekuti murume ari kufesa ma problems aya but haana kuudza oro society iri kuti haugoni kutaura ma problems ako because isu to expect kuti isusu vechidiki tiri tinofanira kutaura pauri but mukuru uyu ane ma problems ainawo pa that level. Zvese zvatataura izvo kuti ma STI zvataura zvokuti pamwe HIV zvatuti kunyimwa bonde zvese izvi zviri kuitika ikoko isi kutovaona mbuya nasekuru achitopinda mbamavo but hatikuziva zviri kuitika mukati. Munozviziva here kuti chief kune vanhu mbuya nasekuru ari kupinda mumba mavo murumu but sekuru vaine kakona kavanogona kunge vachirariswa hadzitaurwa but mukaita ma discussions navo unotanga kuona zvichiburitswa navo kuti munozviziva here kuti makore ese tasingarari mubhedha mumwe chete but ndairara pakakona pangu tatone 5 years hapana bonde. Yes, 10 years 15 years sekuru vane kakona vanoziva kuti patinopinda munoona sokuti mune mubhedha 1 but mune kamwe kakona kanozvinoradzwa sekuru nekuda kwamareasons atataura ende vakukwanisa kurara pakona nekuti havasisina power. Havana power ende vane ma issues. Don't forget my issues atakadiscuss aya akudzoka ina ndigoni kuti ndive newe ndirare newe pano mubhedha mumwe chete because makore ese wakambonditiza wakamunorara kupi wakanorara uko zvoitaura navari mumbayo ukauya muno ukauya wa HIV positive ukauya muno ukauya ne STI saka ndirari nemunhu akadaro zviri kutaura navari vega uko and no one knows ndo zviri kuitika izvo. Saka tine vanhu madhara anenge achitokurukura achitotaura achiti patozotega madiscussions navo unonzwa achinyasotaura kuti ndiri pataiti ndinorara pangu dega pakakona and hakuna kana mwana anozviziva kuti ndazopinda ndine machirangu andinokandirwa. Tichitaura kudai chief hatitoda kuti maybe tite tunakiuza vanambuya tina nambuya vari kuita basa rakakura kuchengetedza nasekuru kunzewo but tiri kuti it's an awareness yekuti kune vanhu vanasekuru vatiri kufunga kuti they are okay yet they are not. But saka panogadzirika here Mr. Jeche kuti tichiti kuti tichiti fine sekuru pamwe vazotaura kana kuti sevazikuru vanogona kunge vakateerera pamwe mune muchizongoona kamwe kaattitude kari kuti ani sekuru kuti muvaapproach motaura ingazotaurike ingagadzirike here. Before maybe ndapa ndokufunga kuti response to this question chief toda kuti tinyatsomuona the challenge whoever is listening even my viewers edu vanofana kunyatsoona the problem pairi and kunyatsoona the magnitude ye this problem to say imagine kuti munogona kugara nasekuru pamba nambuya vane this scenario but hamutoizivi kuti zviri kuitika vachipinda vese vanotopinda mubedroom makuseni votobuda vachifara kunze and this old man will not say this easily because of one socialization or isolation plus socialization. Varume we were taught to say hatingotauri zvinhu kufa kwemurume ubudawo varume vazhinji we don't want to say kufumura hapwa hatingotauri nyaya dzemumba dzemubedroom medu dzekuti hatitauri saka mudhara uyu unoti say these things. Don't forget kuti chief toda kuadressa kutaura nyaya dzekuti varume vazhinji at old age vane ma-issues they are like in a prison saka ane situation yainayo yekuziva kuti ndinoraswa pakona but handina kuudza because ndini society ndini ende ndini mukuru ndini ndasekuru pana ndini munhu mukuru musha muno saka kana ndakuda kunotaura nyaya dzangu dzekuraswa pakona nambuya ndafumura musha wangu. Number 2 ini wacho angandipe zano ndiani indi ndaifana kupa zano saka they are trapped somewhere vanhu vechikuru vamunona they are trapped everywhere. In another case, ndopa example, even to pastors that are listening, even church leaders that are listening. This is the reason why most of these Vanasekuru will never approach the pastor to send in a problem. Unless matozoenda kumba kwake kunogara naye pamba. Ndo pana kunazo kutaura all these things. But mnona utongora ma telltale signs. Ekuti there is something very wrong here. Havatauri because vari kuti vakatasa zvinonga age ya pastor. Vari kuti izera remuzukuru wangu kandire mwana wangu. Ene respect yavari kupiwa na pastor.
and the whole church says ndiri sekuru tinana baba vari pa ana sekuru vari pa yeah kora chipanga mazano but chipanga mazano ari kurara pakona pemba oita sei zvose zviya zvatakambotara kuya zvava backfire now at that stage to say shamwari une zvawakamboita and now waakuda ndatengerwa mubhedha wangu now waakuda kukanganisa futi but kana vobuda mumba vanobuda as if all is well but ari kutambura mudharaunda pane rumwe rufu zvakazobuda parufu wani muzukuru ndiye akaziva kuti ndozviri kuitika ndiye akazotsanangura kuti for all these years pamba yese yamakavakira vabereki yese nekunaka kwayo sekuru vedu vanga vachirara pakona basi. I will also maybe try to explain another point again iri associated to that kuti zvinokonzerwawo nechii that 0719-945-945. You're listening to Platinum FM. Munza Yahweh. I hope you are enjoying Meet the Men of God here on the refreshing Sunday. Chiri kupisa chande chekuvhura hombe. Nyakuvhura hombe akuvarwa nehombe yake anditi akutsikirirwa. Probably tichienda ipapo. Last week takataura tikati izvi zvatisi kutaurira an old person apo anditika kutori nevechidiki varipo izvizvi vari kuroora vamwe vari kutovhura hombe pari zvino kuda anditi ari kuvhura hombe izvizvi angakwanisa here kuti ndamira kuvhura hombe ndochitanga kugadzirisa kubva zvipi izvezvi. Yeah, like what we said last week chief, hapana chinhu chisingagoni kugadzirisika zvinongodependa kuti uri kuzvinzwa sei, like what we said kuti behavior change inongozoitika kana iwe muridzi wayo waona kushata kwebehavior yaunga uchiita. As long as uchiri kuona yakanaka, kana uchiri kuona advantages you will not stop. But the moment yaunoona saka kuti murume ari kuona kuti these things ndiri kutombovhura hombe or ndandada kutanga kuvhura hombe, how can I stop zvinhu izvi? Saka ndasvika uko because issue yedu muchiuranga tichingotaura kuti varume hatitarisi zviri kumberi, tinofanira kuva nethat foresight every time to say 20 years from now ndendamira sei, 30 years from now zvezvo zvaita sei, what are the effects. Alright, let's go back to issue yema effects azvo. Ngatitore example yatambotaura yaDavid as a case study. Do you know kuti product ye mistake yake yekuvhura hombe created problems not only for his family but for Israel as a whole. Okay. Yeah, Solomon was a product from that mukadzi wauria. And check what Solomon did. And Israel ikazikana split into two because of who? Solomon. And that was the downfall. Judah, Israel kusvika yazopambwa nemababylonians nemaassyria, that's it. But mukatarisisa David had a contribution. That David akatarisa kuti zvichavei dzonzonguva asina kuita zvakaita. So but tinogononge tiri Mr. Jeche nyaya yekutaura ka murume ari muchechi chaimo anogononga kuti affectwa nezvatiri kutaura. Atora pachechi paya achifara achiimba but achipinda mumbaka achitona muri right. Pamwe ndakaona mumwe munhu akazosenda message paWhatsApp platform pedu akati chief mungangotaura zvenyu kuti vakadzi but varume ka titori patight kuti utoona mudzimai wako chaiye kuti uti wamuona asina kusimira. Mukadzi waDavid akatozoona mukadzi wauria achigeza ko but chebhairepi. Alright, that's very true. It's true. Haana nguva yekumboona mudzimai wake asina kana kusimira. Alright. Saka chance yakaona mukadzi asina kusimira i1. Okay. Then ndo yakamba murutumba yamkanganisa da bavhura akichi hombe. Alright. Yeah, maybe tikaenda ikoko tono maybe payo ma reasons ekudaro. But tikuti as men unofana ngosvika paku every time before waita anything to think twice to say before ndaita, because zvine ma effects. Ndo atungotaura pana kuti zvine ma effects at a certain stage. Mwari vakakuchengeta, you will see these effects now. Saka aware between the two kuti ndoita zvipi, ndoenda here mukadzi akashama kana ndoregedza. Pandiri kuti zvese chief toda kunyatsotarisa. Maybe let us go back again to issue yedu ye social position yemurume. Okay. Kuti mukatarisa kuti sekuru vava munhu mukuru havagoni kuchaenda kuna vamwe vanhu kunodisclose zviri kuvasangana nazvo, and vanongokwata varimo, vanongoshinyira varimo, and hakuna
vanongofall vainazvo. Saka shayo muzukuru anozotaura parufu hapana anozombosiziva. How do we correct that? Vanhu hapa level iyo but vane ma-issues avainawo. Imboti ipapo nguva yedu ichifamba. There are so many ways chief dzekuti vanhu vanogona kuzviita. Culturally pane ma-protocols anoona kushandiswa to address that. Even from the church pane ma-ways zvakare ekuaddressa such issues. Yes. Kana vari vanhu vanotoenda kuchechi, they must use ma-structures anotoriko kuchechi ikoko. Mufundisi wavo vanaye vanofanira kutaura naye over these things. Maybe message yatingapa vazvitaura kubvona zvazara muchechi zvino kuti baba vaya amunoona vaivhura hombe. Zvinoitika but tinotendawo kuti out there are also pastors vanokoshesa confidentiality issues and vanoziva zvavanoita. Probably just looking at the body of Christ. Yes. Unogona kutadza kuenda kuna mufundisi wekuchechi vako chaiwo but uenda kuno umwe ari mufundisi. One akanganisa akadisclose information yemunhu hazviri kuti mapastors ese ndo zvavakaita. They are also very good pastors vane integrity vanokoshesa nyaya dzetsindidzo. So we are saying kune zvinhu zvokuti munhu, I think this message patikukurukura kudai, kana paina sekuru vari kuteerera, kana paina baba vari kuteerera, vari musame scenario kana kuti vari mumasituations akadai, it's important kunotsvaka rubatsiro somewhere. Even a counselor. Yes. Kunyarara nekufunga kuti zvinosolva, you will die prematurely because of that. Because imagine kuti zvese zviri kungoshinyira uri zviri mauri every time uruziva pandinorara pana sekuru vakazononzi regai tikuratidzei machira avo. It was a plastic paper because vaiita okay, point imwe ndoda kuti titaure zvakare the next inosanganiswa pa that level old age zvakare. Muchazoona kuti inyaya yema health issues. Pane ma health issues, prostate cancer, are related to that age. As people grow, pane zvirwere zvinotanga kudiwa kumanifesta pa that, even kukura nekumanifesta pa that. And sugar. And one of yamatotaura ngataura nyaya dzeprostate cancer. For example, ina handisi kumunoko health and I'm not a nurse or a doctor by profession, but the knowledge that I have ndo saka mtona dzimwe kuti vanotadza pa that age kuti vanotadza kukondena weight yavo, vanoona ngobuda anytime kana vorasa mvura at any time. Norasa mvura. Muchatadza kuti pamunogona kufamba nemadhara mazhinji mukaenda pedyo nawo munozvinzwa kuti anenge achiita kunge ari kuburitsa hwema hweweight yemvura yavo. Mukatarisa dzimwe matrauza avo munotozviona kuti matrauza avo anenge akazara akazara mvura yavo. Izvozviya that's a sign. Munofunga kuti mudhara uyu haazvioni here kuti trauza rangu harisi kuita? Vanozviona. Situation yavanayo yaida attention, but dzimwe dzenguva paida attention haina kuwana attention. Saka dzimwe dzenguva because of that condition inogona kulead kuti mbuya kana vasina information anonzi anoitira mvura magombezani angu vanenge vane magombezi akatengwa kunana Botswana kunana Italy kunanani. Saka ngara ari kwake uko. That was actually one of the reasons why sekuru vakanga vachirara mukona. Because of that there is a problem, it's a health condition yavapo. But pane problem yevarume vazhinji yatoti iadresswe kune vakatiteerera ndeyekuti vazhinji vavo vane poor health seeking behavior. Varume vazhinji tine poor health seeking behavior. Tomirira zvinhu zvitange zvaorera. That's another problem again. Zvese izvi zvinone effect pa old age. Because tinorera zvimwe zvirwere zvaisafana kurerwa. Zvakafana ngatiise zveprostate cancer. Izvozvo mukaenda kumakliniki nemahospitals vatokudze kuti yai muchekwe. Vandotaura kuti 40 years and above wakufana kuti weunganiswa freely. Whether zvikasava free chief $20 wanochekwa utano hwako. Imimi zvibvunzei kuti vangane varume vamunowana vari pachipatara, varume vangane vamunoona vari kwadokta. Kana imo muno student kabvunza togona kutoshaya. Akapedzera kuenda ndiani kuchipatara? Hakuna. It's in us, atine poor health seeking behavior and not affect. Saka zvirwere zvaifana zvakakorektwa zvakapreventwa some years back zvinokura and zomuzoti madzimai akangoti musoro wakati ngengenu vamanya kliniki havanonoki madzimai. Izvi zvinokwenda kuhospital pa CPH kuenda kupi kadoma kupi inda pa hospital 95% yavanhu vanoona ipapo madzimai.
because havana nguva vakangona vaita problem varoenda kuchipatara. Yeah. And zvinovabatsira because zvaifana kukura zvinokasa kudetectwa, zvaifana kupreventwa zvopreventwa. Mr. Jeche. Yes. Nguva dzedu dzafamba. Maybe in summary takunopedza chirongwa chanhasi. Takati next chirongwa tichazenge tovhura mafoni. Okay. Chinenge rango zuva remubvunzo bedzi. Tinenge takuda kunzwa kuti vanhu vanoda kubatsirwa vanenge chii chatinenge takuita ipapo pandika pa next program. And I hope don't forget that we have got a program yatiri kuti win a Bible every week. This week tichange tichikupa Bible tichakuudzai kuti ndiani akawina last week tinaye. So win a Bible. Saka next week mubvunzo wedu uri kubva pane zvatiri kutaura ipapo apa. And ndo tichawinisa Bible. So in summary toti kudini apa patasvika nhasi. All right. Mino chief kana mukanditendera ndine imwe issue yandoda kuti maybe ndipinze zvakare that affects varume maybe kuzongoti patinozowana mibvunzo kana kuti ma phone calls zvingobva zvanga zvandapedza zvandofunga kuti zvinenge zvabatwa. Yeah. Ngoiti gaga. Health seeking behavior varume vasingadi kuenda kuzvipatara zvinono manifesta it old age. Totambura nezvizvo ana prostate cancer zvimwe zvorwere zvakaunda zviri associated nekusarapwa on time. Because health vane phrase yekuti prevention is better than cure. So it's very important to prevent zvirwere. Number 2, pane issue yanditaura zvakare, pane yavanoti ndakasangana naye vanoti the single crisis. Single ane makaona zvoita pa ma caves pedal. Ane makaona sokuti tikaenda pa ma caves paya vari kureva pachinoi caves. Yes. In Mashonaland West province. Mashonaland West nenzvimbo inonzi Chinoi Caves. Inenge neta zvokuti pane something chakangodirikira. Okay. Chakangopinda chakangoita pamba paita gomba esingle. Zvekuti kana uchibva uchimanya autooni kuti pane gomba. Usika autoona kuti pataone gomba. Zvekuti unongoona wangobi wapinda mugomba. It's another issue again inoaffecta varume vazhinji. Pakuti kudi makamboona kuti varume vazhinji profession dzavo zvavanoita makore ese udiki hwavo vachazvinzwa. Zvizhinji zvacho zviri divorced from zvavachaita paold retirement. Okay. It's like a single. All of a sudden watomugomba. Watomira. Zvaungoita kwese kungochimanya kuri flat uko unodzikana wangoona watomugomba. Wautaka kuti chirege nditange kutsvaga different kutsvaga kuita kuhuku. Ndakuda kuita maveji. Hauna kubvira wakachengeta huku. It affects vese ma professionals amunoona. We have got a lecture. Nesu tiri present. Paunonzi retirement. All of a sudden ndopa kuda kutanga kuti bana huku dzinoitwa sei. Kuworld unoita sei. Yet that's not it. Saka varume vazhinji they are affected pa old age. Boza varoda unodzidzira upenyu hutsva ukurarama wavanga vasingaiti all these years. 0719945945 kana uri murume wakateerera, what other thing are you doing besides what you're doing? Exactly. Are you planning for your retirement age? Are you planning for your old age? Kuti after 65 kana ndagara pamba ndinenge ndichiite Jeche ndozapamba penyu mutori nekamunda amekutori negreen kutoita munda nekudi kudzidzira nguva iyoyo kuti chisasi yasvika pane upenyu hwandatanga kujairira kuita but chooneka kusiyana kwacho tinokukombera na politician unodiwa. Right. Do you know kuti even kana mukaita mudzimai doctor mukadzi pharmacist tarisa inda kumba kwavo uchanoona achiita zvino zvaachangoita even pa old age. Ane chirugu chake chehuku. Right. Anofuma achitsvaira mumba make achicleana. Those simple things. Anotsvaira, anocleana. Anoenda kuhuku dzake kuti dziri kwere. Ane kambedha kake. Zvese muri wake unotoona doctor vechikadzi but unoona vane magambutsi avo. Vachiita kamubhedha kavo. Vanotsvaira pamba pavo, vanotsvaira mubedroom avo. Vanowacha hembe. I-lifestyle yavachangoita even after retirement. But you look at us men, ndinowachirwa. Dzimwe dzimwe ndinomuka because ndiri doctor, or ndiri pharmacist, or ndiri lecturer, ndiri every time ndiri pa laptop pangu, ndiri glued pa laptop, ndiri ku researcher. From the laptop into the car. Saka the day raunonzi retirement, unotanga upenyu hutsva usina laptop. Usina saka wakuda kutanga kunoti saka huku dziya dziri kupi. Saka iyo single crisis yekuti all of a sudden it's a new life altogether. Inouraya varume vazhinji. Inoisa mucrisis. Ndichitaura prematurely death. Yes, chief. Ndine a good testimony.
even what I saw for yababa vangu inini. I saw him vakaspenda years vachishanda kwa vaishanda, then kwa retire vachino retire vachinda kumusha sezvo vabereki vazhinji vechikuru but kumusha kwacho anga ane almost 40 years vasina kusvika vasinganyanyi kujairana noupenyu hwekumusha, because unofana kujairira upenyu hwauchazorarama after retirement. Kusauti kune mbora, kune mananga, kune derere, kumusha kunoendwa uchibatawo vamwe maoko uchigara padanda, hauchagari pasi chese inei. Hausi upenyu hwese hwandicharamba ndiri panapa. Even mimi haucharambi muri panapa. Ndichingoti pane uchaona kugara pachitina uri kune vamwe madhara uri kokumusha uchicherawo guva nevamwe. Zvese izvozvo hazvisi nyore kungonoti ga wotanga patsva wakuenda kana kuri kumusha kwedu kwaitwa zvengoto doro riri mumusha riye wakuti unosangana nevamwe uchigara navo uchitaura navo, but all of a sudden wanga uri upenyu hwemutown. Saka maybe nichida kutasa kupendera this chirongwa ichi patatira, you will see kuti ma effects ezvinhu zvatitaura zvese at old age anosiyana futi nenzvimbo. Yes, muchazoona kuti mudhara ari kumusha anogona kunge pamwe achitori better off than chief vari mutown. Mese mune makore akafanana pamuri noti 65 years mese, mudhara wokumusha atojaira masystem ndoupenyu hwake. Wokuti unotsvaka mombe kunodii mubora mufushwa huku dzangu pamba lifestyle yake akatojaira, but chief at 65 pamuri unotenga kunoti ga upenyu hutsva kunojoinawo kana katsaona. Exactly. 0719945945 Kuvhura Hombe single I know that too. That's single kungori kana wangoti pacha obva wanongura pape lifestyle ipapo. Ende varume ndo zvatinoita madzimai, they are very good at preparing because they are already doing something towards that. As usual, this is meet the men of God. Nasitanga tinawo men of God but very counselor. Mr. Jeche, he is a counselor. This is the second program of the two programs that taita tichitaura pamusoro pe the old age, aging dzevarume. I hope you have gained a lot. I hope you have learned a lot, and feel free to go pa first program yatakaita mutarise papapo muchiona zvakare kuti nyaya yakabva nekupi iri kuenda nekupi. Please share the video anditika share kuti vanhu vadzidze. Ndaona apa pakati simbe. As usual, also we have got Mr. Munganirwa vari mu studio takanga tinawo zvake. I hope Mr. Munganirwa nasi madzidza zvakare. Nasi chakachaya chief nasi chazonyazopisa ka chapisa chikakwata pasinko apa pasi kukubata here. Tinenge tanga tati jambe yedu zvishoko. And that's we also have got two guests vapinda on us vakomana vechidiki. I think do age chama muchinyatsotaura. Yeah, nditika muri sei vakomana? Baba Dandawa na baba muda kuvaka. Those were some of the guests vanga vari mu studio. Next week tinenge tinavo tapa question and answer segment. Mr. Jeche atisuda vanhu vanoregera kuuya. This time tinenge takurova dani kurova kunyatsobvunza kuti zvakamira sei anditika. And you can also give your number to those who want to get in touch with you. All right, 0773 754 399. Yes. So Mr. Jeche is a counselor. He's also a youth advisor. Vana venyu chaivo anditika kuma functions amunoita munogona kuvadedzawo vachiuya vachisangana nevana kana iko kuchina. Ndaona kunge china munochigona ini. Counselor unotobata kwese. Anditika. So this is Platinum FM Munza Yawe. We broadcast at 102.3 in Chinoi, at the capital city of Mashonaland West Province. We are here in the first 145 Commercial Street. You are free to come, advertise in our program, advertise on our Facebook page. Just feel free to come to us. Until next time, bye-bye.